Hazvina kumira mushe mhuri yeZimbabwe kwaita nyaya inovhundutsa pano yekubudiswa pari kunzi Zanupf says it will destroy any new party Chamisa forms. Ndiwo mashoko atiri kusangana nawo ari kutenderera mastreets right now panguva yetitori iko zvinezvi. Pari kunzi Zanupf official has claimed that the ruling party successfully dismantled the opposition Citizen Coalition for Change CCC and is now wanting for its former leader Nelson Chamisa to establish a new party so that it can dismantle that as well. Ndiwo mashoko atiri kusangana nawo, mashoko atiri kuona ari kutenderera iko zvino panguva yatiri iye zvino. Ndo nyaya dzirimo mudariro hama dzadiwa. Handisiwo zvangu kuti imimi makasangana nenyaya iyi makainzwawo mabudiro azviri kuitwa muchaionawo sei, asi ndiri kuonawo veruzhinji vari kuzama nepavanogona kukomplaina, kupopota, kurwadziwa zvakanyanya nenyaya iyoyi iri kutaurwa hama dzadiwa, kunzi bato irori riri kuti kana pane chimwe chichada kuitwa nemukomana iyeyu tichachimisa, tichaparadza kana iri political party imwe yaari kufunga kuda kuzovhura zvekare. Tinenge takamumirira kuti tikwanise kuzoona kuti toita sei pamusoro pazvo, asi inyaya inosiririsa, inyaya inonyadzisa futi zvisingaite, nekuti tikatarisa Zimbabwe ndo nyika yekuti iri kutungamirira dzimwe nyika dziri muSouthern Africa panguva ino, kureva kuti SADC ndo maSADC chairman acho vachisiya nyaya dzakadai so dzichibuda dzichitaurika. Handizivewo kuti nyadzi dzacho vachanyara kusvika papi kana kuti havatorina here nyadzi dzacho, nekuti zvinhu zvinonyadzisa kuti munenge muchitungamirira dzimwe nyikawo. Handifungidzire kuti dzichazvitorawo sei kana mashoko achibuda akadai so achitaura kuti aiwa isusu tinoda kuparadza chese chinonzi bato rinopikisa rinenge richiitika nechaos dzese dzakamboitika muZimbabwe, kusagadzikana gadzikana kwakamboitika kwenyaya yematongerwo enyika, pakazopinda pachinzi pari kuitwa marecall pachidzingwa maMP nemakanzera. Inyaya dzakakonzera madhamages akawanda ende imari yakawanda yakatotambiswa panguva iyoyo, asi iko zvino zvava kutivhundutsa kuti paakubuda vamwe vanhu vachitaura kuti tinoda kuparadza chese chichanzi chichauya chichiiswa muzita rekunzi chagadzirwa navaadvocate Nelson Chamisa. Mhuri yeZimbabwe ndakunoti darike nepano ndichikuzivisai zvinhu zviri kutaurika mumastreets esocial media. Handizivewo kuti imimi munoionawo sei nyaya iyoyi yandava nayo ndakakubatirai. Ndinozviziva munazvo zvakawanda zvekutaura. Ndiudzei mucomment section kana muchingopedza kulaika this video kuitira kuti murambe muchiona futi zvimwe zvizhinji zvatiri kutaura, zvatiri kuuya, nyaya dzatiri kuuya nadzo tichikupai muzuva ranhasi.